Kure kumusha tenzi ndodzoka ndakaita zvakaipa tenzi ndodzoka ndodzoka kumusha zvese tambanudzai ko tenzi ndo tiri kuverenga mapisarema 51 vhesi ya 1 ndinzwirei tsitsi Mwari, nokuda kweunyoro hwenyu, dzimai kudarika kwangu nokuda kwengoni dzenyu zhinji. Ndisukei zvakaipa zvangu chose, ndinatsei chivi changu, nokuti ndinoziva kudarika kwangu, chivi changu chinogara chiri pamberi penyu. Ndakakutadzirai imi, iyemi moga, ndakaita chinhu chakaipa pamberi penyu, kuti munzi makarurama pakutaura kwenyu, muve usine mhosva pakutonga kwenyu. Tarirai, ndakaberekerwa muzvakaipa, mai vangu vakandigamuchira muzvivi. Tarirai, munoda zvokwadi pamwoyo, munoda kundidzidzisa uchenjeri mukati mavakawanda. Ndinatsei nehisopi, ndive wakanaka, ndishambidzei, ndichene kupfuura mazai echando. Ndinzwisei mufaro wenyu, ndive nomwoyo muchena, kuti mapfupa angu amakavhuna afare. Vanzirai zvivi zvangu chiso chenyu, dzimai zvivi zvangu. Sikai mukati mangu mwoyo wakachena, Mwari, vandudzai mukati mangu mweya wakarurama. Regai kundirasha pamberi penyu, musabvisa mweya wenyu mutsvene kwandiri. Dzoseraizve kwandiri mufaro wokuponeswa kwangu. Ipapo ndichadzidzisa vadariki nzira dzenyu, uye vatadzi vachatendeukira kwamuri. Ndirwirei pamhosva yeropa, Mwari, imi Mwari muponesi wangu. Ipapo rurimi rwangu ruchaimbira kururama kwenyu nokusingaperi. Ishe, zarurai miromo yangu, zarurai muromo wangu. Ipapo muromo wangu uchaparidza kururama nokurumbidzwa kwenyu, nokuti imi hamufanirwi nezvibayiro zvavakaipa. Ndingadai ndaikupai izvo. Hamufadzwi nechipiriso chinopiswa, zvibayiro zvaMwari, mweya wakaputsika unozvininipisa. Ndive nemwoyo wayo muna Jesu, kunyange akanga ari Mwari, haana kuti kuenzana naMwari ndo chinhu chinofanira kubatisiswa, asi iye wakazvidurura, akazvidzisa, akawanika aane mufananidzo wemunhu, akararama somuranda. Ndinzwirei ngoni Mwari, ndibatsirei. Ndodzoka ndarasa makore mazhinji ezvivi nokuzvikudza, etsvina nezvakaipa. Mwoyo wangu watambudzwa, unovavarira, une shungu yokudzoka pavazhe dzenyu, yokudzoka muchanza chenyu, yokudzoka pamaoko enyu. Ndidzoswe paya pandaitaura zita renyu ndisingatyi, paya pandainamata muchinzwa, paya pamaipindura kutambudzika kwavanotambudzika, paya pandaiverenga magwaro chinzwa kuzipa kwevhangeri, paya pandainzwa vaprofita vachireva, paya pandainzwa nziyo dzeziyoni, paya pataimba kunamata kwaMwari, paya pataifamba nevatumwa pedu. Ishe Tenzi, ndodzoka, ndodzoka kumusha, ndodzoka pachanza, ndodzoka kuupenyu usingaperi. Ndibvisei kumarara, ndibvisei kumadota, kudurunhuru, ndirege kufamba nemafambiro aya. Ndodzoka kaya renyenye tenzi ndodzoka ndodzo dzenyu tenzi ndodzoka ndodzoka kumusha zve ndambanudza maoko tenzi ndodzo ndinotenda aripo mwana wamwari ari kuimba nemuparidzi Tenzi ndodzoka, ndotenda kuti uri kuzvihwisisa kwawanga waenda kunonyudza, asi Mwari vakakubatsira. Ndotenda uri kuzviona pakupukunyuka nekusunungugwa, pakuva mupenyu, vatsvene vachifa, iwe uchisara uchirarama. Inyasha dzaMwari. Wadii kuimba neni? Tenzi ndodzoka. Tambanudzai maoko. Ini ndakaita zvakaipa, asi ndodzoka. Mwoyo wangu washuwa, wadii kushuva neni? Vavariro yaMwari kukuponesa, vavariro yaMwari kukusunungura, kukudzura madhaka mawangu wanyura, shungu dzaMwari kuona upenyu neupenyu usingaperi. Wadii kunamata nekuimba neni, nekuimba nevaimbi? Makore mazhinji awapambadza, awarasira musango, awapambadza zvine loss, zvisina upenyu. Mwoyo wako hautambudzike here? Tambanudzai maoko, Tenzi vakutambire, vakugamuchire, vakuise pachanza panogara vanoera. Dai wanganamata neni, kana uri munamato wako, kana uri munamato wavaimbi, kana dziri shungu dzako, ndo shungu dzaJesu, kuti mutsa usati wavhagwa, iwe unge wadzoka zvekusafamba. Ngati namate pamwe chete newe. Baba wedu wekudenga, toda kumutendai, kumukudzai nokumurumbidzai, kumushuvai, kuona tsoka dzedu dzichitsika pavazhe dzenyu. Ndiri kunamata nevana venyu vakadzokera kumasure, vakamboenda mukati menyika, vari kuti Tenzi, ndodzoka, ndodzoka kumusha zvekusafamba. Ndakarasa makore mamwe ndichiita zvisina maturo, zvine losi nezvine mutengo, asi ndakudzoka kunyasha, kuropa rinoshambidza rakadeuka pamuchinjiko, rinonatsa richinatsa kusvika ndachena, ndacheneswa sechero, ndive chinokosha pamberi penyu, ndive chinokosha maziso enyu. Muti kana makasvinura makanditarira, ini uso hwenyu hunonyemwerera, nekuti munenge madzura, kwete sechitsiga, asi ndasa mazimbe. Ndiri Mwari na mwanakomana wenyu nemwanasikana wenyu anotsvaka nyasha idzi dzamakawanira vakare. Makadziwanira kuna Dhavhidhi mwana waJese, aita zvakaipa nezvinonyangadza. Zvivi zvake zvakuverengwa nevemuraini, zvakuverengwa mustreet, zvakuverengwa munharaunda. Varoora vakaverenga zvivi zvavatezvara. Ndaingashuwa nyasha dzinodzima zvazuro, zvivi zvakaverengwa nevakuwasha, upombwe, kuroya nokuba, zvese zvakaverengwa, kunyepa nekureva nhema, kunyengera nekuora kwemwoyo, zvakataugwa pamberi pepwere nevanobuda madzihwa. Asi muri Mwari ane nyasha, Mwari anonzwa kunyengetera, Mwari anotarisa mutadzi achiti ndiye wandakafira, uye paropa rinoerera kuti munondinatsa nekuva ndakanaka kwazvo. Ndinoshuwa hangu kugara pamikova yenyu, ndiri muranda wenyu, kugara pamikova yenyu ndichitsvaira hangu ndiripo, kugara pamikova yenyu panoimba vatsvene vachirumbidza, ipapo ndichinzwa kunaka kwomuchinjiko, kukura nokukunda kwawo. Haiwa Mwari wokudenga, ndihwirei urombo, ndihwirei nyasha, ndibatsirei, ndibateiwo, ndiperekedzei kudombo, dombo riri kumusoro, kwandisinganyuri, kwandisingazodoni, kwandisingasundidzirwi, asi kwandichaona kururama kwaMwari wangu nekukudzwa kwaMwari wangu, kuimbirwa kwake nokunamatwa kwake, panounganira vatsvene pamabvi avakuru. Ndinonamata panguva ino, rangarirai uyu kana uyu, mumusunungure imi musununguri, imi mudzikinuri, imi anoregedza vakatapwa nekusvinudza mapofu, anosimudza zvirema achivafambisa. Iyemi Mwari, iyemi Mwari anorangarira vakaita zvinonyangadza, vana Pauro mhondi, anorangarira vana Pita vanopanduka, anorangarira vana Maria Magadharina, anorangarira vana Dhavhidhi, vana vaJese, anorangarira vese vakaita zvinonyangadza. Asi ndiMwari anorangarira, kurangarira mutadzi anouya. Imunoti wakadai hamungashori misodzi yake, hamungarasi kuzvirasa kwake, munounganidza kudemba kwomutadzi kuti mumurangarire nokusingaperi. Tinonamata nekutenda muzita raJesu, amen.